Hapana anofanirwa kuenda kuma-elections, general elections, achiti inini inini handibodi, handidi inini ndaitoda kuti dai Garahwa akawina, saka izvozvo handinovhoti. Handinonzwa umwe taura kuti inini ndonovhota pana president church, pana MP apo handivhoti. Iwe. Musangano weZANU-PF haufambi naizvozvo. Regai ndikuudze, mukasavhotera kanzela weZANU-PF, mukasavhotera MP elect wenyu dumba rimwe, mukasavhotera president, kana kuti mosiya, makamboona zvinofamba sei, pamwe pakadai kana mota ikafamba. Munoda paya pekuti bhora renyu makatarisa, tiri kutarisa ZANU-PF, pati yedu yakarwa hondo ine vana vakafa musango. Tinotanga nekuti pana kansela toti go, toenda pana MP dumba rimwe toti go, seneta wenyu topano go. Tiri kuenda kunani? Ofisi na president Eugene Mnangagwa. Nekuti kuno kuMutare South muchatsamwa, mugotadza kuvhota zvakanaka. Hanzi vamwe vanenge vakuti ndotoita independent, akamboita independent akabudirira ndiani? Musafurirane. Unopinda muparliament unoteererwa nani?